Yo, what's up guys? Welcome back to my channel Nose Media TV. Can I first time you go please subscribe, comment, share, like. 10 years idzo dzidzi ndichiwerenga 2020 kusvika 2030 kuchauya nzara. Munoiziva nzara? Nzara inotyisa. Nzara munoiziva nzara ka? Nzara inodini? Kuchauya nzara inotyisa ndibva ndakuudzai nhasi. Saka tikapinda muchirwere chotamba nesu kanditika chotamba nesu chibuda muchirwere chibva tapinda mudrought. Yobva yati chovha yabva yati dini? Kana Mwari achikuchengeta uchiwepo undirangarire. Unyatsondirangarira chaizvo kuti munhu uyu akati kudii. Wapanzwisisa ka? Kana Mwari achikuchengeta uchinge uripo unyatsondidini? Ehe. Kuti gore ra 2024 kune nzara icharova zvokurova zviya Southern Africa ino. Kurowa nemunoziva nzara? Ya. Kurowa nenzara chaiko chaiko. Zvazviri nhasi izvi tichiramba tiri izvi varume, kuti zvirambe zvakadai mangwana ndiri kuti uyai tinamate Mwari. Zvazviri nhasi handi takaungana pana pachechi. Kuti tiungane futi mangwana ka. Ngatirengorega kufunga kuti mangwana changosangana ka. Mangwana baba tosangana. Iwe. Pana anoona zvakarongwa mberi. Mamubvunza here? Zvamuri nemhuri yenyu zvamutoronga kuti mangwana toda kutozomboti mwana aende kuGermany imi. Zvinotyisa. Zvemakore 10 aya. Kumabuda kwedu makore 10 waya. Kumabuda kwedu ngatitizirei panani? Pana Jesu. Zvimwe zvataita hatidye tichazvidya. Muri kuzwa zvandiri kutaura? Zvimwe zvamaita hamudye muchazvidini? Zvawaite zvoshata zvichanaka. Zvichazonaka. Vakawanda vafarire lemoni ka. Asi mukaka munoudini? Shuga munoidini? Asi ichasvika nguva yekunakirwa nechi? Ngatigarei takagadzira ukama hwakanaka nani? naMwari. Handiti mazvinzwisisa? Tigare takagadzira ukama hwakanaka nani? Ndanga ndichida kukuverengera zvine makore 10. Mapanzwisisa ka? Naida kuverengera zvine chi? Ndobva ndazokutaurira zvimwe zvokumberi mberi. Iyaya makore atiri haasi makore ekutumira vana kunze kwenyika. Stereki. Nekuti kwakamboita kunge kwakanaka handitika? Asi kuchashaya rufaro kunze kwacho kwenyika. Saka pakuplana apa pakuda kunodzidzisa vana apa, ndati vana vanda kunyatsotariswa kukudini? Kukuenda. Kuti ndikatumire mwana wangu aende kunodzidza nyika dziri kure dziri kwakati zvichazonetsa. Vana ngavadzidze munharaunda dziri pedyo. Kune vana vari kuenda mhiri. Haleluya. Saka ndiri kutaura muri pana wabereki. Zvikoro. Kana kutumira vana kuzvikoro, make sure kuti havana kubva vaenda kunoti kure kuzasi. Mwana achazochiona ari kuchitsuwa. Mwana anozochiona ari chi? Haasi makore kuda kutumira vana kupi? Kuzvitsuwa. Mapanzwisisa? 2022, 2023 uda kuendesa mwana wako kuuniversity unyatsoufunga. Chiprofita chandiri kutaura ichi. Hakusi kungotumira mwana kuti ndatumira kuuniversity abva aenda amene kure. Zvichazonetsa. Hakuna kuti tingakutipeka zvinopfuura izvozvo. Ungatipwa zvinopfuura izvozvo.
zviitiko zvemakore gumi andiri kudi naye andiri kutsanangura. There are countries that we should pray for close home. If I would have time today, I would ask to meet President of Zambia and say, God had given you much time, you have done your part, go and rest. Ndatini ndaiwana mutungamiriri weZambia inda kunamatirwawo. Chinonzi naMwari kana wakaita pako handitika kabata zvakanaka chaizvo, endai munozorora, mumboenda zvenyu muchimboona dzimwe nyika, mozodzoka kana makore mawiri zvenyu muZambia. Ndaona chimwe chikamu chisina kunditirawo zvakanaka. Mukutanga kwegore ndaona zvevanhu vachipiwa chikafu kuMalawi. Floods ichahita Malawi, part of Malawi mwana 2022. Hallelujah. Amen. Kuno kwatiri ku Southern Africa kunoko. Nyika ye Tanzania. Nyika ye Tanzania. Paita chikepe changa chakanaka. Changa chiri mumvura. Mukati mechikepe imomo. Ndaona munhu anoremekedzwa chaizvo munyika yeTanzania anga akagara muchikepe ichi. Chikepe ichi chaifanirwa kunobuda kumucheto kwegungwa, asi chikepe ichocho hachina kubuda. Haleluya. Nyika yeTanzania mutungamiriri wayo anoda kunamatirwa. Haleluya. Mutungamiriri wayo anoda kudini? Kunamatirwa. Nzara indlala nzara ya 2024 mu 2024 ukaita zvekutamba vamwe vanotanga kutengesera chibage $15 ungenze kokudlala Bucket. abanye bazawuthengisela umumbu $15 asi iwe waifamba zvako nemweya mutsvene, kodwa wona uhamba lo moyo ingcwele. ndo tumabhizinesi tokutarisa itwotwoto, Yikho ngamabhizinesi kokukhangela ngoza hakuna khona, asingade kudi. ngoba kula muntu ongafuni ukudla. Dai gore rese rapera iri wakanga uchengeta zvako chibage chako uchisa mushonga, chengeta chibage chako uchisachi, naizvozvi hausati wanonoka, lakhathesi awukaphumi, naizvozvi hausati wadi lakhathesi awukaphumi. nzara. Indlala Ukatora 1000 rako iroro uthatha ukatomhanya-mhanya ukatsvaga chibage chako ubva wachichengeta pa ubva wachisa mushonga. Anoziva chibage chikachengetwa zvakanaka chinogara kana 5 years. Achele yakwazi umumbu ungagcinwa Womira zvako tichidi tichifamba.